Murombo haarove chinenguo. Hanzi mbudzi yemurombo haibereki. Makadii mhuri yeZimbabwe, tikusangana pano pasekuru Kudo Picture TV. Yes, tinopa kutenda zvikuru nekusubscribe nekusapota kwamuri this channel. Of course, recently I was diagnosed with high blood sugar, which is diabetes, and I'm also happy for the support I'm getting from some of the subscribers. Anyway, let's move on to today's business. Yes, we are talking about this car, which is right there. Yes, GD6. That car you see right there was gifted kana kuti yapiwa my days Vamutukudzi wiki neochivayo achitenda basa rakabatwa naVamutukudzi aendera mberi aiti Vamutukudzi vakashanda kwazvo nguva yehondo vachisimbisa magamba kubudikidza nemusic yavo kana kuti nedzimba dzavo. I also went on social media only to find a post yanga yakanyorwa kuti hanzi days Vamutukudzi ndiye chete mukadzi watinoziya waVamutukudzi. This is a blow, of course, to Selma Vamutukudzi, Sandra Vamutukudzi, and Chihera amai Vana Selma, because of recent akaona Selma na Sandra vari paola podcast show vachichema nemabatirwo ava vari kuitwa naDaisy Vamutukudzi wiki neochivayo aenderera mberi achinodiridza kana kuti kukutira bhaketi remvura muhombe wemvura iko kuchinaya kudzorera marasha kuwange kuri kunaya mumwe munhu oya kuri kunaya iko kudiridza kuti pamusoro. Yes, I'm talking about kuti Daisy so far is well off achienjoya pfuma yakasiiwa achinjoya pfuma yakasiiwa iyo naMutukudzi. And it is a shocker to me, guys, kuti pamusoro pacho abva apiwa zvakare yes mupfumi zvawedzerwa pamusoro pezvimwe zvadirwa shuga. So anyway, I don't know, guys, what do you say, what do you think about this? Munoti kudii nazvo zviri kuitika izvi? Yes, of course hatingatongere vachibvayo kuti voita sei nemari yavo, but vanhu vanenge vachida vanenge vaida kuona kuti kwakaoma udunhu risiri kunaya rinaiwe manje Mwari obva aiwa ikoko kwacho ikoko kuinyanga ikoko kunogara kuchinaya chero nguva yachirimo ndoda kuti kunaye zvakare. So ndo maitiro aMwari. Kubata kwaMwari kunoshamisa, kubata kwaMwari kunoshamisa. Ameno ndidhivha mafungero akaimba song madaburu everything. Of course, I'm not celebrating if the situationekutorwa nana Selma na Sandra kana it is true zvechokwadi vana vari kutambudzika. They wanted to inherit part of their father's legacy, but it seems as if they are going to actually inherit the legacy, which is the name that their father made, not the money and the wealth that their father made. I think my advice to Selma and Sandra is to capitalize on the name Vamutukudzi and exploit it to the fullest kuti vawane zvavanowana out of there. Kana Mutukudzi akaita mari nekuimba, ivana Selma vagara vanotogona kutoimba and vari music cycle. It's a high time they should know kuti the legacy that Vamutukudzi left ndo chirauro chavo, that is the fishing rod that they simply need to tungirira worms and throw into the fish pond to catch a nice bass or a tilapia, I don't know, or a shark. Vanogona kungobata kana ma yellow tail tuna kana ma big blue tuna. I don't know what they are going to catch there, but I can promise you and I assure you kuti now Selma needs to gear up and needs to forget everything that her father did, or to forget about inheriting anything from her father's wealth and inherit the legacy, which is the badge of Umambo, the badge for life, that the name only the name Vamutukudzi can take her to places. This is my advice to my sister Selma Vamutukudzi. Anyway, for vachibvayo ndati aiwa vachibvayo tinotenda zvikuru nezvamuri kuita. If I was Selma, I was going to go on social media and actually say kubata kwaMwari kunoshamisa, and actually thank also Mr. Chivhayo. You never know, Chivhayo anenge achiteya vanhu akanenge ada kuona kuti how humble are you, munozvininipisa sei, makazvininipisa sei. And I can assure you kuti matengera angu ita iyoyi Chivhayo is capable of doing the same. Asi kuti Chivhayo ane principles ake, ane nzira dzake dzaanoshandisa pakuita zvinhu zvake. So Chivhayo haaenderwe kumberi, Chivhayo haadi speed, Chivhayo haadi dzungu, Chivhayo anodhila nehumbleness yevanhu. Of course, Chivhayo went on to mention zvakafanana na ED
and stuff. Other people were saying kodze kutaura kuti idika ZANU-PF zvinei, but anyway inini hangundoda kutotenda chiti aiwa vaChivhayo muri kugona zvamuri kuita se zvamuri kutoita ipapo, rambai makabata makaita se rambai makadaro. Anyway guys, muri yeZimbabwe I don't know kuti munoti kudiwo nezvaitwa navaChivhayo zvakaipa here, toramba tichitongera here vaChivhayo zvekuitika mutombo vasiyawo vaite zvavanoda, because everyone ari kuona this video or everyone ari muZimbabwe anotobatawo mari dzakaititawo zvaanoita. I think it's a high time guys, we need to mature as Zimbabweans and concentrate on our lives. Toregera kuda kutongera vanhu what to do with their earnings or whatever zvavanenge vachiwana mukushanda kwavanenge vachiita. So anyway guys, that is the story for today. If you have anything that you want to say, please say it in the comment section. I would love to hear what you are going to say about this. So let me quickly check here if the post is still there. Vepindula what is this? Pindula.com. Vanyora kuti Weekend Chivhayo gift days Vamutukudzi a brand new Toyota Fortuner. So this is according to Pindula News. The controversial Zimbabwean socialite Weekend Chivhayo has gifted days in the widow of the legendary Vamutukudzi a fully paid 2024 Toyota Fortune as a token of appreciation for Tuku's enduring legacy. In a post on his social media pages on Tuesday, October 1, Chivhayo celebrated Tuku musical genius, highlighting the profound wisdom in songs like Azvireverudo, Andina Mutserendende, and The Right Direction. He claimed that Vamutukudzi's music resonated with the listeners and transcended international borders. Chivhayo said Tuku's contributions were pivotal in unifying the nation during the liberation struggle and in the post-independence era, inspiring the oppressed black majority to fight for political liberty and equality. I think this is going to inspire Vamutukudzi's kids to fight for their father's wealth as well. What do you say about that? So this is the statement from Weekend Chivhayo. As I continue to celebrate His Excellency President E.D. Mnangagwa's birthday, I decided to recognize immense contribution by Dr. Vamutukudzi to the music fraternity and socio-political landscape in Zimbabwe. On that note, I say a big congratulations to Miss Daisy Vamutukudzi, the one and only official wife of the late great legend, whom I was introduced to prior to Tuku's said demise. The one and only official. Please go and see my brother Kelvin at Auto Expo Car Sales on Cleveland Road in Milton Park, opposite Prince Edward Boys School. Go and see Nick. Go and see Nick. Your beautiful brand new 2024 Toyota Fortuner 2.4D is fully paid for and ready for collection immediately. Please accept this small token of appreciation for your late husband's significant and priceless contribution to the music industry. Anyway, chaunga manje chiri kuti hanzi Chivhayo's gift to Daisy raises eyebrows. Are they raising? Particularly given the recent tensions between her and her stepdaughter Sandra and Selma. Yes, one paine makakatano ari kuti vana ari kuchema kuti hatina chikafu hatina chi ende uri kuenda unotengera baba wapedza peyeza kukuwa uchinovatengera kuti imwe crate uchiti imwai pamberi pevana vane nzara ivavo. Guys, this strain becomes evident during the inaugural Vamutukudzi International Festival of the Arts Omnifa, where Selma experienced an emotional breakdown and was unable to perform. In a recent interview, both Selma and Sandra spoke candidly about the mistreatment they felt from their stepmother Daisy. They recalled painful memories of feeling abandoned and neglected during their childhood. For instance, Sandra described being left to fend for herself at a younger age, feeling excluded from family gatherings by Daisy. So guys, I don't want to talk too much. This is what is happening right now. Daisy ari kutopururudza kudai mazambia mudenga, madhuku mudenga. Pane nyaya chambanja pahotera, yaimone chambanja pahotera, aita mutauro.